Mangoro mso wanokutopa. Ndakafuna ndiri pakati pokuva munhu akandifonera. Asi kushuro ko ndakangenda tanga kumisa mudzimai wangu ndinenge tanetsana aita kwamai vanhu. Ndamisa basa kwangati ndaumva matongo. Chiri munge tasingatonzwanana nokuda kuti yakati ngoita tunyanya kuda kuti awane mabviri pamusha. Saka zvadaro vakanga vachitaura kuti kunozotoitika kubva muna January. Saka dai maigona kuuya kumauya. Saka zvakazoitika musi wa1 October ndakafona ndikanzi uyai kuno. Pano pakavharirwa mudzimai wenyu kubva kumakuseni kusvika pari ndikatengwa nditezvirengwa nevati mudzimai wenyu ari kuuya kunhasi kuti musi kutaura nyaya yacho ipere. Vakati chiuyai kuti nyaya ipere. Shuwa ndakasvika. Vakati tifambe makadai. Makasvika makadai makanosvika makanorwa dhora kati mukabvunza kuti pano munhu tichaona here. Makapinda imo munoona pano mubhedha wakadai so ndopakarara mudzimai wenyu. Shuwa ndakaita saizvo ndikasimba ndiri bhaiki. Ndikaenda kuTabix pakagambanga. Ndasvika pavillage pakagambanga. Ndikasvika pakatakshow. Ndiyo ndabvunza kuti tichaona ano ndikakupirwa. Tichaona ndorapa padhori paseri. Ndikasvika ndikati ndandina mupfeki. Ndikati mupfeki rwadhoo. Mupfeki ati varwadhoo. Ndikanzi ndiwe tichaona here. Uyu ndo pakati achivasvetuka achivaenda kumira pakona. Achisvetuka ini ndatopinda mumba. Ndakasvika ndakabata madzimai yangu akarara pamubhedha. Ndakataka kuzvizana ndikati urikuitei kuno ndokushungurudza kwandiri kuita ini kumusha kushungurudza. Ndakataka kuzivisana naye. Amai vake vakati musara pawanaka panga vasvika panguva yacheyo. Vakatanga kundishipa hembe. Vakandizvuzvudza hembe yangu yakatobvaruka. Vachindisvipira vachituka. Vakati kana muchienda kwamambo ikoko endai. Tinosangana pakarepo pese muri zvikomba. Vakandibvarira hembe yangu. Madzimai yangu ndakakwanisa inchanga ndichida ndaida madzimai yangu. Ndanga tida panguva yacheyo. Kusvika madzimai yangu ndikazatorera topo yakanga vakapfeka ndikasiya vakava nebhurani. Topo iyi yandikanekina panguva dzachedzo. Takasimuka naamai vacho veti ndiwo amai vamusara pano mushure munge ndatora topo. Ndichiti ndoda kutora munhu wangu. Tikaenda kwaSabhuku tikashasabhuku vana kana amai Sabhuku. Vakataura kuti baba waya zvisina pamutemo ngati zvabata chikomba kunoda mutemo here kuti nditenge ndaenda paSabhuku. Ko mukazowandisa munhu wangu wandikutsvaga. Evidence ndozoiwana kupi. Vakatsanangura kuti baba imamuzive mutemo. Vakataura amai zvavanoda. Kusvika tafonera Tezvara. Ndiyo nyaya iripo. Ndabata mwana wenyu ane chikomba akarara natikaona masiri. Ndiko here kushungurudza kuendeta mwana wenyu nhai baba. Vakabvunza kuti mati kudii. Ndakati ndozvandiri kutaura baba mavhiri. Ndikanzi munaye here padhuze. Ndikati ndinaye. Ndikati taira foni. Ndikanzi ndiani. Ndikati ndi baba wako. Ndikanzi ndozvemerangana here naamai wako kasana pakarepo ikoko. Ndikanzi mati kudike mimi. Ndikanzi ndati ndozvemerangana here naamai kasana pakarepo. Ndipo vakataura kuti katai foni. Ndikati ndikati foni kuti foni ndidafona. Nokuti imimi kumusha kwenyu metini ndikushungurudza. Asi kuti imi ndimetoshungurudza ini munozvamudiita. Muchinyepera dzimwe nyaya dzandisina kutaura muchida kuwana nzvengese kuti makange muno chikomba nokuti pamashura kuti makatombutaura makati mukundipedzera nguva ini ndotana mukomana wangu chitodanana naye zvotidai vabereki vangu vakatoita pfuma. Saka ini kuda kuti mukomana wetichaona masiri andibhadhare kurara kwakaita mukadzi wangu kundibvarira kwakaita hembe pamusha pavo vachindituka vachindisvipira masi. Tichaona ini ndinoshanda kuTabix kumaini. Saka ndakaona madzimai aya vane nguva vari vachishande munhu vachitakura umajani. Nese munhu ndasina mukadzi chibva ndakusveterawo chibva ndati mukaroorwa richibva ndandina ndakarambana nemurume wangu apa namurume. Ndakati mai ndotsvaga chindibvumai kuroora. Ndokufambidzana kwataita nawo. Vakazoti ndichaenda chikomba uku ndasiya zvinhu zvangu zvandikasiya pabhudhuku ndinotora zvinhu izvozvo. Ndichibva ndangoti asake iwe handichikumba semunhu usina murume ndokuenda kwandikaitawo naye kumba. saka nhasi waziva kuti mukadzomunhu ndakatozoshamisika nekuuya kwakutaura kuti vachinditi vachipinda mumba wakarara nomudzimai wangu. ndozvasi kuti waziva kuti mudzimai wamunhu wakarara naye. ndikutonza kuti apa kwakutaura kuti mukadzi wamunhu handii
Pana chimwe chokutaura. Anofanira ngami. Mvume wakutaura kwandite ko ndikamusiya pamushabona nesuna naye. Ye. Aya vakatokuona ungasiwo kumba vakatozobuda nokuti inoidzi yacho ngwakudotokwadza ndakati zvine munondiziva here uko inofuna kwandikuziva makambondiona ikoko Alright, chazvinzi inosaina urumba Changamiti. Kumba expense yako. Yosaka uya. Kuira kwandikaita data yako. Andizosere. Nikabhadhara mari $75. Unomnyora mombe phone $75. Sataura sokuramba takanyara chinga kuri chifundo. Ngazokora hama dzake. Ari mukazokora. Mama igara. Mimi kudi no mshama hivi. Na wilipo ndio kudai. Funga murumo wangu. Asi baba anonifunza kwa. No, asikindra mtu wangu. Ndati mtu kudi no mshawe nje. Ai ninga angu musha. Mwana ngani meseno. Eh? 6 mchachinja nitamsikana. Anichinja kuti mararamira ndikumusha. Eh? Mararamira ndikuita musha. Zvazvinoita regai kutaurira. Zvakanaka nokusaita nyaya. Asi zvimwe zvacho zvoda kuona. Bozi maita vana 6 nokuti kukura ikoko kwese. Zvinhu zvaifanira kunge zvigarwa pasi zvichitaura. Mazvinzwa. Chinogona kunge chikurefu chipadhuze asi zvimwe zvinhu zvoda kugadzirwa zvichipera. Zvamaita sezvazvo zviri straight. Mambona panyaya yenyu tataura. Ndakatonyarara kunobatikana nezvavo. Saka hatiti nyaya dzakadaro. Dzimwe yacho dzinofanira kuti taura nazvo zvipera. Iwo chinobuda here? Ndinomuda sei kuna matombo yari kumurume. Kutaura kuno kwandipeteko kumafoni ari kutaura kuti ari kumurume kubva kwandikamusiya kumuswa wani mutombo. Uko ari kwakarepo. Marinozira ndopakaya panama yako. Oraita zvirinyore ndezvekuti imimi kana vabereki venyu varipo mazvinzwa kana vabereki venyu varipo uyai tiripo kumusha ndokudzai jetera ndinoona kuti kugara pasi totaura uyai kunditi direct unoziya tezvara zvinga